tinokuchingamidzai pano paSly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Ini zita rangu ndinoitwa Tarumbidzo Rudhenya. Nhasi tiri pano paHarare Central Prison apo patauya kuzokurukura nevamwe vedu vari mukati meusungwa tichinzwa kuti chakamboita kuti vawanikwe vari mukati menzvimbo ichi. Nhasi ndakagara namukoma wangu ari panapa achada kutitsanangurira kuti chakaita kuti apinde awanika ari mukati menzvimbo inei chingava chii. Mukoma tokuchingamidzai muchirungu. Chokwadi. Mukangoita kakusimudzira voice kuti vanhu vanyatsokunzwai zvinonyatsoita. Ndikutaura namukomana. Namukoma Akim. Mukoma Akim, chakaita kuti muwanike muri mukati menzvimbo ino ichi? Imhosva yerepu. Maybe mungangotitsanangurira kuti chii chakaitika kubva pekutanga kusvika mazopara mhosva iyi? Waiva musi weSunday ari manheru pari pachechi yePungwe yemumusha ari maNyaradzo. Saka ndakaona hazvanzi yangu inonzi Melissa yakarara nemukomana. Ndo pandakamurova hazvanzi yangu iyoyo iye kwakuchinda kuna mama wake kwaunotaura kuti ndarepwa namukoma. Ndo maitikiro akaita nyaya yangu iyoyo. Ko mukomana wacho waakanga akarara naye paaitaura kuti mukoma ndo vandirepa, mukomana akanga ari kupi? Mukomana wanga arara naye akanga atiza. Okay. Akanga atiza nguva dzamakarova hanzvadzi yenyu here kana kuti akazotizawo? Mukomana akatiza mushure mekunge ndavawanikidza vakarara vese. Mukomana ndo paakazotisa, ndo pandakabata hazvanzi kubva ndakuirova. Pamanyaradzo ipapo? But pamaimurova apa pamakamubata pacho makambata ari pai? Because pamanyaradzo ndotenda kuti panenge pane vanhu vakawanda. Saka iye akanga ari pai pekuti vanhu vamwe vanhu havana kuzviona kuti abatikidzwa uko ndo zvazoita kuti arohwe? Pavakaenda mumunda kuseri kwechuru. Paiva nemunda wanga uripo pane mutiranga ripo kubva wakaenda kuseri kwechuru ikoko. Saka ndakatoenda upo ndine umwe mukomana wandakanga ndinaye ndiye akandibatsira kuti ngatibate vandirova. Imimi pamakamurova muchizobva ipapo wamakanoudza ndiani muchibva kumunda kwavanga vari ikoko muchidzoka uko wamakazonoudza kuti ndarova hanzvadzi yangu because ndamona achiita this and this kumunda? Vanga varipo sekuru vanga vari pachechi ipapo ndo vatakavataurira nevamwe vanhu madzimai echikuru akanga ari ipapo futi. Akanzwa tichitomurova akatouya akatibvunza kuti kochii tikavatsanangurira nyaya iyoyo. Alright. Saka iye achizoenda kunotaura kuna amai kuti hanzvadzi yangu ndo zvayandiita, amai vakazvigamuchira sei? Amai vake ndo vakazouya kumba vachitaura kuti ndiri kunzwa kuti iwo wakarova musikana chii changa chaitika. Kubva ndakwatsanangura ndikati musikana akabuda panapa chechi panapa kobva kuenda kune mukomana kumundawo kwakunorara nemukomana ikoko. Saka takavawanikidza munhu akandiudza kuti waenda ikoko ndiclever akati yakuona hazvanzi yako iri kupi, iri nemukomana mumundamo. Ndopatakateera ikoko kwakumona akarara nemukomana ndopatakamubata kobva ndakumurova. Saka mai uyu vanozoti iye kuno kwaanyataura kuti iwo mukoma ndo wakaita sei kwavakamurepa. Saka ndakuendesa nyaya yekupi kumapurisa. Ko vamwe vanhu vaivai vakanga varipo pamanyaradzo acho vamakataurira kuti ndo zvatamurovera nechi vakanga vari kupi nguva yakanga ichitaurwa kunzi taakuenda kunoripota kuti wakarepa mwana? Sekuru nevamwe mai vakauya vakataura namai vemumhangari vakati aiwa zveshuwa zvotova nemukomana wayo ndo zvakaitika. Musikana akanorara nemukomana apo uyo akatozoendako akazorova musikana upi uyo akaya achitaura kuti ndo zvavanga vachiita sei, ndo zvavanga vachiita. Saka ivo samaiwo kuda shungu dzakangovabatu vakangoti ndakuenda kumapurisa. Ndosaka vakazoenda kumapurisa. Mapurisa achizosvika pamba achiti masungwa nenyaya yakati makazvigamuchirawo sei? Pakauya mapurisa akasvika ndisipo ndakanga ndiri kumombe.
mapurisa akangouya kubva kusiya anyora chitsamba zvikanzi ndiri kudikwa kupolisi kukembi. Ndopandakabva ndazoenda kukembi ikoko ndokwabva ndakunoona nemapurisa. Mapurisa achibva kunditsanangurira mamiriro akaita nyaya iyo. Ndakangosvika mushure kuti ndo zvatongouya ipa nguva iyoyo hapana zvandingazviita, regerai ndiinde ndinonzwa kuti zvakamira sei kusvikira ndazopinda mukati mematare. But imimi muchienda kumapurisa makanga zveshuwa here shuwa here kuti makanga musinawo kuti pamakaona hanzvadzi yenyu ichiitwa izvozvo, pamwe pamakazonge maakumurova, pamwe makamubata pasiripo, pamwe makamurova pasiripo, hapana here zvakaita kuti iye azofunga kuti ndo zvandaitwa izvi? Kumurova wandaita ndakamubata ruoko kubva ndakumurova kumusana neshamhu, ndo maroiro andakamuita. Maangomubata ruoko mukamurova neshamhu, ko hembe akanga apfeka here nguva iyoyo semunhu wamakabata ane zvaaita? Hembe yakanga akapfeka, hembe anga akapfeka hembe patime yandakamurova iyo. Mazopinda mukoti makatongerwa makore mangani? Ndapinda mukoti ndakatongwa 18 years ndikabvisirwa 3 nekoti. Ndikabva kukoti ndine 15 years ndikasvika pajere, jere rikazondibvisira 5 years ndikasara ne10 years. Saka izvozvi masevha makore mangani? Zvino ndasevha 5.9. Saka kubva muchipinda mujere pane here veukama vakazombouya kuzokuonai? Pandichipinda mujere musi wa2018 hapa ndina kana hama yakangoya dzakangopedzisira kuuya kukoti ndiri kwaRusape. Vachibuda mukoti vachizonzwa kuti watongerwa 18 years, mashoko api avakataura vachibuda mukoti? Mashoko avakataura akangoti hameno tozongoonana, enda unopedza nyaya dzako. Saka imimi makazvigamuchirawo sei, makanzwa sei vachikuudza izvozvo? Panguva yachona iyoyo ndakanzwa kurwadziwa vachitaura mashoko iwayo sezvinhu zvandakanga ndisina kuita. Panguva iyoyo ndakarwadziwa zvisingaiti, asi ndamukati meino nzvimbo ndakazoona kuti regerai mashoko aya regerai unoda kuirehabiliti nemachapuleti anombotikanzela achitiparidzira nekuita sei. Saka handi munhu ndakazoona kuti mashoko avo pfungwa dzandakanga ndinadzo panguva iyoyo zvekuti dai ndakabuda panze panguva yachona iyoyo ndaigona kuparaya mhosva imwe yakadarika yandaipomerwa kuti ndakaparaya. Asi nekuda kwokuti nemachapuleti nemarehabiliti panapa inodzidzisa nekuita sei, saka handa munhu wekuti ndaakunzwawo shoko raMwari kuti aiwa zveshuwa unofanira kuregerera anokutadzira. Muchibuda mukoti ndotenda kuti hanzvadzi yenyu yanga irimowo mukoti. Ndeapi mashoko amungati makamutaurira muchinzi mapiwa makore akati iye anga arimowo, zvaangave akataurawo achizonzwa kuti mukoma atongerwa makore akati nekuda kwemhosva iyi ndeapi? Mashoko andakangotaura ndakangoti Mwari akutungamirire, ndo mashoko andakangotaura kwaari iyoyo. Saka zvamungada kutaurira imimi veukama hwenyu, vanga vana amai venyu, pamwe vachiri nekutenda kuti ndo zvakaitika, zvamungada kuvaudza kungave kukumbira regerero, because ndinotenda kuti kana watiwo mukati menzvimbo inoyi zvinonzi regerera vanokutadzira, iwo ugovone kukumbirira waunenge wakatadzirawo. Zvamungada kuvataurira veukama nehanzvadzi yenyu yacho iyoyo, mungada kuvaudza kuti chii nhasi zvikanzi vauya vagara apa vauya kuzokuvhizitirai? Mashoko ari pasi pemwoyo wenyu akadzikadzika chaiwo ndoziva kuti aripo because havasati vauya kuzokuonai. Mashoko amunoda kuvataurira ndeekuti chii? Mashoko andinoda kuvataurira ndeekuti vandiregererewo nekutokanganisa kwandakaita ikoko kwekuti ndakazorova hazvanzi iyoyo ichinge yasangana nangu, dai ndakangosiyana naye vakangoita zvinhu zvavo vakadero. Ndo mashoko andinokumbira kwavari iwayo.
Pamakapara mhosva iyi makanga masiya mudzimai here nevana kunze? Chokwadi ndakanga ndasiya mudzimai nevana vaviri. Saka kumudzimai wenyu akateerera nhasi, mashoko amunoda kumutaurira nevana ndeyekuti chii? Mashoko andinawo ndeyekuti mukangoona vanhu vachiita zvinhu zvavo ndezvekusiyana nazvo, nekuti mangwana zvinozokupinza iweyo panguva yakaoma. Mangwana inozosara yako wakunzi ndiwe wasodai. Kune mumwe nhasi izvezvi ari kutofunga kuti inini ndikadai zvamakangoitawo izvozvo, mhosva yamakaparawo imimi, akutofunga kuti ndikadai I think zvinhu zvinogona kuita asingazive kuti akutonopara mhosva. Dzidziso yamungada kumupa imimi kuti asazowanikwawo ari pamuri apa nhasi ndeipi? Kune uyo neuyo asati zvake apinda mukati meino nzvimbo achiri panyika yepanze apa, tapota zvangu usape wakapara mhosva kana kukasangana nechunhu chaicho, usape wakaita chinhu chakaipa mukati meupenyu hwako, mukati mekurarama kwako, nekuti nzvimbo yatiri inoyi haisi nzvimbo yakanaka. Kuna ari kufunga kutopara izvozvi patiri kutotaura, so pane akatotarisa but ari kufunga pfungwa idzodzo. Uyo ari kufunga pfungwa idzodzo kutopara izvozvi ngaatosiyana nepfungwa idzodzo, nekuti nzvimbo inoyi haikomborera, haifadzi, haivaraidzi, haisi nzvimbo yakanaka. Ndezvinhu zvinoshoresa uchingonzi kwakunzi uri mukati, uri mujeri. Saka makagara muri munomu, ndinotenda kuti tinosangana vanhu vane mhosva dzakasiyana siyana. Umwe nomwe ane mhosva yake yakapara enda ane mapariro akaita. Pamunogara paya, kana kuti masikati makangogara, kana kuti manheru mave nguva dzekunorara, ndinotenda kuti vanhu munombogara muchikurukura. Dzidziso yamunopanana kuti vakomana mhosva takapara, dzidziso yamunozopanana kuti musazonopara futi mhosva kana muchinge mabuda kunze uko ndeyekuti chii? Dzidziso dzatinopanana takagara mukati meino nzvimbo ndedzekuti tiri mukati meino nzvimbo tofanirwa kutsvaga Jehovha. Ndodzidziso yatinopanana yokutanga hombe iyoyo, kuti ngative vanhu vanotendoka kubva mumabasa akaipa tipinde mumabasa akanaka, tinamate Mwari. Uyezve kana tichinge tabuda panze ipapa, atitsvagei mabasa ekuita, kana kurima chaiko chaiko tichitsvazve kuti mabasa emaoko iwaya anotibatsira mukurarama kwedu, tisiyane nemabasa ekuba nemabasa akaipa. Ndodzidziso yatinenge tichipanana mukati meino nzvimbo. Ko ana sekuru vane mamwe mabasa avari kukudzidzisai muri mukati meusungwa? Mabasa amuri kudzidziswa emaoko, angavewo shoko raMwari, ndeapi amuri kuitawo imi muri mukati muno? Tiri mukati meino nzvimbo mabasa tikuita nezvechechi ndo kwangu kwandiri. Muri kustadha kuita mufundisi here? Muri kuimba here? Muri kuita chii? Ndikuda kuita upasita panyika yepanze ipapa, takuparidzirawo vanhu shoko raMwari. Samane nguva yakareba sei muchiita izvi? Ndakangoti ndane 4 years ndiri mukati meino nzvimbo ndichiita basa raMwari izvozvi, kuparidzirana pachedu nevamwe vari mukati meino nzvimbo imomo. Maybe pane akatarisa izvozvi wokuti akangomirira kuti ndikamboudzwawo vhesi, kana kuti akaudzwa vhesi anogona kuti ndinoshanduka. Vhesi ramungada kungomuverengera kana kuti ramungada kuti anoverenga rinoita kuti asazove achiwanika ane kutadza nderipi? Zvakazarurwa zvirevo 3 kuti pana akateerera kanovhura pana zvirevo 3 notaura mashoko makuru aripo anoti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Kozoita pane vakateerera izvezvi, ndinotenda kuti mune zvimwe zvinhu zvamunoda kushandisa muri mukati munomu. Zvii zvamungada kuti nhasi ndikabatsirwa nechakati ndiri mukati munomu, ndiri munhu ari kustadha zvebhaibheri, ndinodo chakati nechakati kuti ndikwanise kupedzawo zvandiri kuita ndiri mukati meusungwa.
ndezvipi zvinhu zvamunoda kuti vari kunze vakubatsirei nazvo? Ndiri mukati meino nzvimbo zvatingada ngobatsirwa nazvo, ndikaona sipo, mafuta nebhaibheri reshona rechirungu. Rechirungu rinotiti netsei kunyatsa kusonikira, but reshona ndo rakanyatsokunaka, ndo randonyatsa kunzwisisawo pakuti ndichinge ndichiparidza naro, ndichiverengera vanhu, ndichivaparidzira zvakanaka. Tichipendera mashoko amuda kuudzawo hama dzenyu kuti dzizowanika dziri pakati penzvimbo inoyi nerimwe remazuva dzichikuonai muchivaudzawo zviri mumwoyo menyu ndeapi? Mashoko andingangoda kuudzawo kuhama dzangu ndekuti uyai mundione, ndiri pano paHarare Central Prison. Uyai mundionewo, tikurukure tichitaurirana, musanyanye kuzvidya mwoyo nekuda kwenyaya yakaitika iyi. Zvinhu zvakatoitika, saka hapaisina zvichaitika. Uyai vandionewo ndiri mukati meino nzvimbo. Ko mudzimai wamakasiyawo mukaona aroorwa nemumwe murume mozvigamuchira sei? Mudzimai wandakasiyawo ndikasvika atorwa nemumwe murume, ndinozvigamuchira kuti ndo zvitoripo, nekuti haisi mhosva yakewo, mhosva yangu ini. Saka ndinozvigamuchira kuti hapana zvaangakwanisawo kuitawo, anenge achitsvagawo kuzviraramisawo. Ko vana venyu mungada kuvaudza kuti chii? Vana vangu ndinoda kuvaudza kuti vana vangu ndiripo, ndiri kuuya, Mwari vanonditungamirira, ndichabudawo mukati meino nzvimbo, tichasangana, ndichaona nenyasha dzaMwari. Hama dzangu ndofunga mazvinzwira mukoma Akim vachitaura. Vanoti ivo kune vana vavo, vana vangu garai, ndichauya, Mwari anonditungamirira, ndichabuda. Hakuna chinhu chisingaperi, jere rinopera. Imhosva chete inenge yaparwa, asi jere rinopera zvaro. Vachiti kune avo vavakatadzira vanokumbirawo ruregerero kuti ndakakutadzirai hongu, but ndinoti ndiregererewo pane zvose zvandakakutadzirai. Achitiwo kumhuri yake, uyaiwo mundione, uyaiwo mundione. Hongu ndakatadza, mhosva inoparika, asi uyaiwo mundione paHarare Central Prison. Ndinewo mashoko andinenge ndichida kukutaurirai, ndinewo zvandinodawo kushandisa, zvandinenge ndichidawo kubva kwamuri yemi hama dzangu. seSlai Media tinoti rambai muchingosubscribe, muchingofollowa, muchingolika kuTikTok, kuFacebook, kuX, kuYouTube. Toti bye bye.